ukataura chokwadi chinogona kukuurayisa, ukataura chokwadi chinogona kukuengesa, ukataura chokwadi chinogona kukukuwadzisa, but chokwadi chinozoguma chabereka zvibereko zvenyika, chinozobereka maruva. Chokwadi chinozongoguma chasunungura vanhu kana kuti chabuda pachena. Kana tiri mupolitics umwo, tikanga tichinyebera vanhu, tiri kuremadza nyika yose, tiri kupofomadza nyika yose, nyika yedu inotora nguva kuti izosvinura, kana kuti nyika yedu inotora nguva kuti izokura mupfungwa kana kuti mupolitics, kana kuti nyika yedu inoramba ine zvituta zvevanhu, kana kuti marombe evanhu, kana kuti zvimbwasungata zvinongoshandiswa nevakafunda, kana kuti nevane mari, kana kuti nevane ungwaru. Muri kuzviona? Saka tisati kana tikadzidza tinoramba tichida kudzvinyirira vasina kufunda. Tisaramba tichiti kana tikabudira tikaita mari sana tagwirei, sana chivhayo zviya sana sakupwanya, tinoramba tiri vanhu vaya vanda kudzvinyirira varombo vasina mari, nokuti tine mari. Kana kuti toda kutonga nyika nenhau yekuti takadzidza, kana kuti toda kutonga nyika nenhau yekuti tine mari. Handina kuti madofo anoziva maningi antu akapusa, kana kuti wakafunda anoziva kana kuti wakapusa, kana kuti vane mari. Ndiri kutaura ndichiti ngatizivei kuti kupuwa dzidzo, varume, chikomborero kunyika yedu yekwedu. Murume anonzi Robert uya akasiya asimudzira nyika yeZimbabwe nekudzidza. Wesena Smith, munguva yeRhodesia, Smith apuwa masanction. Zimbabwe ine yakaita number 1 education in Africa, number 1 health, number 1 farming. Varungu vaibva kuEurope kune ndege kuya kuzodzidza muno muuniversity yemuno muRhodesia. Saka kana tichimiririra vanhu, ngatimiririre vanhu tine ruzivo, especially mai manje panapa tiri mumachannel. Ngatiudze vanhu chokwadi, kwete kunyebera vanhu chokwadi. Akafanana nenyaya yekuti nyoka yemabhunu paakanga akasungwa paya, vana mudzingwa vaibuda vachitaura kuti taapakati, ukazobudana nevanhu nenyaya yekunyepa, kuti inda wachinyepa iwewe, vanhu vakamutuka pamidhi apa, unonyebera vanhu kupesha vanhu kuti endai kukoti, iwewe unenge uri kumba. The same futi musi wa30 uya vanhu vakapesha vanhu vakanyebera vanhu muHarare. Muri kupaona? Vanhu ivo vacho vanenge vachidaidzira kana vanenge vachimiririra vachona, kana kuti vari kuronga zvinhu havaende paground. Zvinopusisa nyika izvozvo, zvinodzosera vanhu kumashure izvozvo, zvinokanganisa pfungwa dzevanhu. Ngatiti tinana Comrade Chiwenga, vanhu vari kuona zviri kuitika, vanhu vachibvunza nekutaura. Kana Comrade Chiwenga vakangonyera kuti zvinopusisa izvozvo vana. Kana vana Comrade Gesa zvavari kuronga izvozvi zuva iroro zvikaitika ivo vari mumaofisi, make sure kuti kana ivo vakava mumaofisi but vanhu vane security yenyika, vanhu vanenge vane kuchengetedzeka, and make sure kuti vanhu kuti vaende paroad. Hazvifaniri kuti zvizoita sokunge vanhu vanoguma vakushoropodza kana kushora, kana kuti vanoguma vakuita. Chokwadi chiripo ndechekuti vanhu vari kuenda kunosunungura nyika. Ndo pane nyaya yekuti paya pasashandiswa chisimba chokuti kana vanhu vachitaura nyaya yekusunungura nyika, panosvika imwe nguva yekushandiswa chisimba kuvana veZimbabwe, chokuti zvakafanana nekutsidza kunenge kuchitaurwa nevamwe vari mumachane wanana Traore kwekuti gore regudo guru, vanhu vari kuchema kuti taneta nezano, taneta nezviri kuitwa nevatungamiriri ava. Iye ari kungogongorera simbi pasi chaite kuti gore regudo guru. So what about chinonzi change? Because makore esaya since from 1980 vanhu vaitaura kuti ngatichinjei zano, timboisa rimwe bato, timboisa mwe leader, timboisa mwe president unobva kuvanhu, unodiwa nevanhu, unosarudzwa nevanhu. But tinowana vanhu vakaita sana Traore vanoya vari maagent ekumiririra mwe munhu ari kubva muZanu PF, but tichida kuti isu tibise Zanu PF mupower. So which means change yataita kuvanhu ndeipi? Ndoda kuti vana veZimbabwe kuti tiri kuenda kudemonstration ngatiende takavhura maziso. Opposition inogona kurwa counter, Zanu PF inogona kutirwa counter, because politics it's a dead game. Ndedze kuhandirana. Saka isusu vana veZimbabwe tisu tichasaudza chatiri kuda chaicho, kwete kufoswa pfungwa nana Chiwenga, kwete kufoswa pfungwa nana Chamisa.
kwete kuita kuudzirwa zvokuita. Vanhu ava vashandi vevanhu, vachamisa kana vachitungamirira vanhu kuda kuti vana veZimbabwe ndo vana vavo, ndo varanda vavo, ndo varungu vavo. Vachiwenga kana vachida basa, vana veZimbabwe ndo varungu vavo. Kuda kuti vachiwenga vanofanira kugadzwa nevana veZimbabwe, vachamisa vanofanira kugadzwa nevana veZimbabwe. Hakuna bhuru rinonzi ndo iri bhuru rimuridzi wenyika. Nyika ine marudzi akawanda iyi. Nyika ine maprovince akawanda, ine madistricts akawanda, ine machifu akawanda, ine masabhuku akawanda. Mumwe nemumwe ari muZimbabwe unoda kutonga. Saka hakuna bhuru chaiyo rinodeclare kuti inini ndiri muridzi wenyika ndiri kufanira kutotonga kubva kurita ED. Kuita iyeyo inonzi it's must, muchida musingade. Chigaro chinofanira kutotorwa neZANU PF. It's must, gore negore panodzingwa president. Inzira inenge uniform yekuchinjaniswa kwemaposition kana kuti kuchinjaniswa kwezvigaro muZANU PF, kokuti it's passport yokuti tiita kudzinga munhu. Kana tadzinga munhu toda kuti paite munhu anosara akabatira chigaro. Wabatira chigaro chachiya auchada kuita maelection ari free and fair, auchada kubva. Ende maelection anozoyacho anenge ane ngozi hombe, ende tinenge tiri mungozi nevanhu ivava vanoita zvokubatira ava. Saka chokwadi chiripo this time, hapana kumboti pane kuresigna kuri nyore kuri Freeba kana ED taita kumudzinga. Pakuda a transition government inosanobata matongo, vanhu vachigadzirisa nyaya yemareforms, nyaya yemutemo, vanhu vachigadzisa nyaya yemaelection anga achingobirwa vanhu makore nemakore, achingoponderwa vanhu vachiura vanhu kudini. Tine nhoroondo dzakawandisa sereki. Tinotaura nhau yemawo veteran ari paHeroes, mawo veteran ari mumaHeroes. Tine vana vakawanda vari kufanira kuti varangarirwe. Hatingagone kuvafukunura, but tikaenda kumaNicaland kune vana vakabhombwa vachibikira macomrade. Vana Pena Longa Mesomo nemune dzimwe nzvimbo dziri mumaNicaland, dunhu remaNicaland rese, Chipinge, Nyanga, Rusape, Mutare nedzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana, Hondeu. Tikaenda kumashendero kune vana vakawanda vane makuva mumaprovince nemumadistrict umu, vasina kana vobvira vapuwa mari kana pay, vasina vobvira vacha kana sendere yenyika ineyi, vakangofira mahara vaibhombwa nemadhakota neturumanyu vari kumabhesi vachibikira vana mukoma, vamwe vachitambira vana mukoma mabhandira nemakasha emabara vachifa. Vanhu iva vanofanira kuti varangarirwe, kuitwe new ningirikini itsva yekuti vanhu iva vanyorwe mazita avo. Vari kuda nawo Zumba Maramba Pfungwe Mutokoko vakafa mahara vakabhombwa. Saka imimi munenge mune vana ivavo, vana ivavo nanhasi uno muhistory yenyika yekuwerenga kuti kune vana vakabhombwa, kana mazita avo mubumbiro renyika chaiyo kana mu Veteran Association havamo. Vana mujibha chaivo vanofanira kuti vatambiriswe mari. Vese navakafa vachona vakanga vanavo kumabhesi vanozivana, vanofanira kuti nyika ivape mari. Vana mujibha nana Chimbwido, unoona Mutare masviko kwese, unoona Bulawayo, unoona Maniki, unoona Mashi West wese, unoona Mashi East, kunoona Chinhoi, Mangura, Magunyo, unoona Guruwe kwese, unoona kune vanhu vakafa vana Murehwa, Zumba Maramba Pfungwe kwese, unoona Masvingo, unoona Mabhindura kwese, unoona Darwen kwese nedzimwe nzvimbo kwese, unoona Bulawayo. Kune vana vakafa, but hurumende iyi sinzi kubva yauya haina kubvira yarangarira vana ivava. Kana vana Mujibha nana Chimbwida havana kubvira varangarirwa sinzi. Tine vana vakabhombwa weopposition vanofanira kurangarirwa, kuverengwa mugurupu remawo veteran kana kuti mugurupu rana Mujibha nana Chimbwido. Vana ivavo vakabhombwa. Tine vana vakaurayiwa weopposition 2007 2008 nana Munangagwa ivava neZANU. Tine vana vakaurayiwa 2023, vana 2011, vana 2012 kwesoko 2018. Tine vanhu vakapfurwa mutaundi, vanhu ivo vanofanira kunyorwa mazita avo waise palist yekutambiriswa mari nemhuri yavo nefamily dzavo. Tine vanhu vakaurayiwa 2023. Dai iri nyika chaiyo inomutemo, vanhu ivo vanofanira kuiswa palist yekutambira mari. Kune dzimwe nyika vana vakafira zvematongerwo enyika vakaurayiwa, vakakonzeresa kuti kunyange mukaenda muSouth Africa kuti izonzi iite freedom yakanyanya kuwana stereki, inyaya yekuti vana ndo vakasunungura nyika. Tine vana vakawanda vakaita zvokuurayiwa, vamwe vaita zvokuchekwa mapatsi, chija chichiiswa uko, ruoko ruchiiswa uko, gumbo richiiswa dumbuko, vana Moblessing ari, vana Nambone Ncube vachiita zvokubaya nemapfumo, netimu rana Chiwenga nana Munangagwa ivava vachideploya vanhu vavo. Tinotaura kuti vachiwenga because vanga varimo, hatingadzimusa taura nekuti vachiwenga ndo vari kubatsira kurwira hondo yatiri munhasi uno. But vakazviita kandozviri nanhasi zvakaitwa. Kana mukati kwai ngatiregereranei, saka mupeka kuti ngatiregereranei, tifai tisiri kuregerera vamwe vanhu veshe vari munyika vamwe vakawanda wanda, tikapedza kakuregerera nyika yese. Saka chokwadi chiripo, ngataure chokwadi, pane zvinonzi kuregererana, but chokwadi chiripo kana reconciliation inoitwa kana iye vakatadza achiridza kuzvirereka, kana kuti bato rakatadza richizvirereka richibvuma. Tine vanhu vakauraya pagukura hundi,
Matipele neMidlands vanofana kunyorwa vanhu ivavo vese vatambiriswe mari vapuwe mari nenyika. Magamba vanhu ivavo vese even akafa asina kuenda kuhondo anga asiri kurwa nyika but akangouraya vari mudzimba. Vanhu ivavo it's a war. It's a veteran. It's a warrior. Ndava vanhu vakaurayiwa pagukura hundi yanga iri Zanla yakanga ichirwisa kuti irambe iri pamasimba. Ichita zvokuuraya vanhu. Vanhu vakapera kufa. 2008 na 7 yanga iri ZANU-PF ida kurambira masimba. 2018 yanga iri ZANU-PF yakangopfura vanhu vachingofamba murodhi. Saka Mnangagwa pamutemo chaipo ndakambotaura kuti Mnangagwa unofanira kuhemwa. Ndokuti vana veZimbabwe vaserere because uya wakauraya vanhu vakawandisa navamwe vasiri opposition weZANU. Nema boyfriend mamwe aiwana mumahura ake Mnangagwa achiri minister paya yakapera kukuwadziwa nevashandi. Saka pafair chaipo Mnangagwa unofanira kuhemwa zvakaitwa Gaddafi. Ndokuti vana veZimbabwe pamwe dzimwe nguva hana dzavo dzikagadzikana zvapedza izvozvo nevanhu vaishanda navo vese vana Mudhawa vana Bonyongwe nevamwe vakasiyana vanofanira kuti vanyatsa kutongwa zvakanaka. Saka after that vanhu vese vakapera kuurayiwa nehurumende yeZANU-PF vanofanira kunyorwa mazita avo wakafira zvematongerwo enyika. After that utungamiri hweZANU-PF unofanira kuripa mhosva yavakaita yekuromba maelection gore negore. Vanofanira kuti vaende mujeri vatungamiri hweZANU-PF. Saka ndiri kuti politics dzedu ngadziedzwe kutaurana chokwadi. Hakuti Baba Chinogore vakakanganisa vati Baba Chinogore havatsurwi because vari kurwira revolution, because vari kurwira demonstration, vari kurwira rusununguko. Saka Baba Chinogore musavatsura. Kana vachiwenga vakatadza musavatsura nekuti vachiwenga ndiwo mutukabira kana kuti vageza kana kuti vanga vachamisa ngavatsurwe kana pane pawareswa vachamisa vacho. Chokwadi chakanaka varumeka. Tikaita politics dzokupota tichivhundutsira vana veZimbabwe tinovaremadza pfungwa dzavo kusvikira amen. Havafa vakasvinura zvachose. Tikapota tichinyebera nekuwanyebera. Politics dzedu ngadzive dzechokwadi. Demonstration chinangwa chayo ngachive chine chokwadi chokuti vana veZimbabwe vapei kodzero dzavo mangwana. Vataure zviri mumwoyo mavo, vataure nhuna dzavo. Noti kuforsa vanhu nokuti muri mageneral kana mavice president kana kuti maleader ebato. No. Ipai vanhu kodzero dzavo mangwana.